Tinokugamuchirai pano paKariva TV The Little Trap, apo patiri kunokupa tonga kunzvimbo yeNyamhonga kuKariba kune chiitiko chinosiririsa china baba vatsikwa nenzou nhasi makuseni vanonzi vamurota. So pari zvino tiri pamba pavo pavamurota. Ndichaita kuti munzwe munin'ina wavo achitsanangura kuti ndezvipi zvaitika pakutsikwa kwaitwa mukoma wavo. Tinokugamuchirai paKariva TV. Ndini munin'ina wacho member Murota. Ndazofonerwa kuchinzwa hanzi munin'ina wako mukoma watsikwa nenzou. Saka ndazosvika kuchipatara kwacho ndaona kuchipatara kwege hanzi atakurwa aenda kuHaiti. Ndikasvika kuHaiti hanzi ashaya. Zvandirwadza zvakanyanyisa sere zvekuti handina chekutaura zvakanyanyisa. Asi chito chakadai chandibata zvakanyanyisa nese munin'ina wacho. Asi iye anoberekwa kwaNegande. Asi ndikumirira vamwe kuti zvoti zvikufamba sei, asi tichamuzivisa kufamba kwenguva. Atenda mukoma wangu anga ane mhuri yake, asi pane mwana wake wekukomana akanyora gore yapera paseri pomufo. Asi mudiki wacho anga ari grade 3, asi anga ane vana vaviri. Asi icho chiitiko ichochi handingazi chii chandibata zvakanyanyisa. Asi ndazofonerwawo, asi kazhinji mina munzi munhu andifonera ndiye achakwanisa kutaura nyaya yachiitiko chakadai. Sifas Murota andirwadza. Ndakashanda naye kubva tisati takura tose, tinoshanda tose. Panga tiri kubasa, ndasvika kubasa ndaona nguva yatinotanga basa yasvika iye asati asvika. Ndibvo ndafona haina kupikwa, ndokuenda kugedhi ndokuona mukomana achisvika achiti ndandinaye mudhara mumwe wamunoshanda naye arohwa nenzou. Saka ndabvapo ndokuenda naye ndosvika ndokumuona ndokundotora mota ndokumutakura. Ndibvo taenda naye pakiriniki. Tasvika pakiriniki mbvo vatarisa makuvariro aakaita. Anga aine madhipi akanyanya kubva panotangira mbavha. Savanga vachiti ndosvika nokumapapu. Nepano pamashure apa pane dhipi kati yakanyanyisa. Nemusoro uyu wanga wakaruwa chaizvo. Saka tasvika vakwidza kuenda naye kuHaizi. Ndipo ndatera nemunin'ina wacho kuHaizi. Tasvika kuHaizi zvakanzi munhu wamwaina yatozoshakira murodha asati asvika kuno. Saka tabva ipapo tazotora nemapurisa ndipo tazodzika kwaitikira chinhu. Nemukomana anga aripo ipapo pazvaitika. Murume uyu abayiwa nenyanga akazvuzvurutswa, akatenderedzwa ndifunga 50 meters, akabayiwa nenyanga. Kusvika pazosiiwa ipapo ndipo tazononga mafoni nemakiyi takukwanisa kuti tizive zvaitika. Chitiko ichocho chandirwadza, munhu wandakura naye uye watinonamata naye tose. Saka ndarwadzwa nechitiko chakadaro. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwenyu chaiko kwamaita. So tanga tiri kukumbirawo kubvunza kune munin'ina kuti pane urongwa here hwati hwaapo pari zvino. Urongwa pari zvino hausati hwavapo, asi kufamba kwenguva tirimuzivisai kufambirwa neurongwa hwacho kuti tafamba tasvika pasiteji yakati. Asi pari zvino hausati hwavapo, tikumirira vamwe vari kuuya. Vari kuuya vacho muri kutarisira kuti vari kubva kupi? Vari kubva kuNegande here kana kuti kune kumwe kwavari kubva zvakare? Kune vari kubva kwaNegande, kuna bamunini vari kuuya. Saka ndo vanhu vanotakatarisa kuti vakwanisa kuita kusvika mangwana kuti tozokwanisa kuenderera mberi nepurogiramu yacho. Aiwa, tinotenda. This is Kariva TV The Little Trap. Asi zvandambotaura kuti tiri kuNyamhonga kunzvimbo inonzi Batonga kunova kwaitika chiitiko chababa vatsikwa nenzou. Ticharamba tichikuudzai zviri kuitika panyaya iyoyi pano paKariva TV The Little Trap. Nasifas Murota takatanga kushanda tose 2010 kusvika pari nhasi. Tanga tichishanda tose tiri mabhiridha tivaka tose, mose mataivaka muKariba vazhinji vose vanotiziva tiri pamwe chete. Saka pazuva ranhasi ndarwadziwa nokuti ndiye munhu wandaigara ndiinaye pose pandaivaka.
murume angane vana vake vatatu. Saka kubva vana vari vadiki vese vake nevangu takangokurira tichingoonana tiri pamwe chete kusvika pazuva rinenzi nhasi. Indonzi King Lupengere, ndiri seku vemufi yaSifasi Murota. Saka norufu rwake ndirurwadzikana. Sifasi anga ari breadwinner, zvichireva kuti ndiye anga muridzi wemhuri kubva kunyanya kuvana vake, sekanyanya kutaura zvemadzimai sere, asi kunyanya kuvana. Anga achirarama aine vana vake. Vanga sisi ari breadwinner ndiye anga achienda kubasa achiita zvese and so forth. Saka iye zvinezvi zvikundirwadza kuti vana ava vasave vega, ende hapana vatiri kutarisa kuti pane chacho mabhuru acho pazvaanokwanisa kuti vangararamise sei vana ava. Saka naizvozvo takambowedza kuonesana nePax kwenguva yakareba because haasi ndiye Sifasi wokutanga kusangana netsaona yakadai, kuti pane compensation here ingaitwa. Hapana compensation kubva kumashure kune vamwe vakasangana netsaona yakadai. Saka zvichireva kuti pane negligence irikuitwa nePax. Havatori serufu sezvinhu zviserious, vanongoona sokunge zvinhu zvinyore. Kunyange ivo vachiti infact matauriro avo vanoti mhuka dzakakosha, uyezve vanhu vakauya muarea yemhuka havana protection kumhuka. Saka ndo matauriro ePax. Tozoti pane ava vanoti PAC system iyayo yokupota vachiuraya mhuka dzinenge dzadi dzauraya vanhu vachiita muzvavo. Hapana no compensation, hapana cheunomboitwa even kana kuti since munhu aiye anga ari breadwinner yakaiti muite zvakati ko mhuri yake inenge yasara. Hapana zvakamboitwa. Sifasi munhu anga asina noise nemunhu kana mucommunity yake, kubva kuma-church members ake vaanga achianingira anga achinamata nawo. Sifasi anga asina problem nemunhu. Munhu anga akazvinyarira achizvitiwa mabasa ake emaoko, munhu ari hard working, agari hard working zvokuti anga asina problem yekumagariro evanhu. Ini ndonzi David Bakasa ndozita rangu. Ndiri kurwadza chiyazo nechitiko chiriko mukati mezuva ranhasi chekushayikirwa nehama yedu Sifasi Murota. Sifasi Murota ndashanda naye more than 10 years tiri muconstruction industry. Munhu anga achishandika naye zvakanaka. Kubva ndatanga kushanda naSifasi hapana pandakamboona achiita hasha kana kugumbuka zvakanyanyisa. Tanga tiri vanhu vanga chingoshandidzana zvakanaka, patadzika pachigadzirisika basa richienderera mberi tichiwana kuraramisa mhuri. Asi zuva ranhasi ndiri kurwadziwa nokuti hasisipo mumwe wedu wataishanda naye. Zvinhu zvinorwadza chaizvo zvatasangana nazvo mukati mezuva ranhasi. Pari pakufamba tichienda kumabasa umu, tinoziziva kuti tiri mukati menzvimbo ine mhuka. Saka changa chiri chikumbiro changu kune maauthorities, national parks nevamwe, kuti security yedu nemhuka inge ichicherechedzwa zvakanyanyisa, nokuti shuwa takagarisana nemhuka asiwo kune nzvimbo yakatenderwa kugara vanhu. Kana chikumbiro security yakasimba, nokuti tine nzvimbo dzinenge magame corridors, munofanira kufamba nemhuka. Dai muri ndomaramba muchifamba nemhuka, kunogara vanhu kugarawo vanhu, kuitira kuti tisasarambe tichisangana netsaona dzekufa kwevanhu. Naizvozvozvo zvinhu zvinotiyamuro chaizvo. Saka ipapa tachingoti Pax yaifanira kuongorora zvakasimba nyaya dzemagame corridor. Uyezve isusu takagara nemhuka dzacho, ivo vanoti it's a tourist attraction, zvinounzawo mari kuindustry yetourism. Saka ipapo kana tinge tasangana nedambudziko rakafanana neriri, tichitariswa compensation kuti sechi chinounzawo mari pakaita dambudziko, ngavaunzewo rubatsiro
tinoziva kuti life haitengwe, but tine zvakawanda madependent nevanhu vanga vachichengetawo since anga ari breadwinner, handiti hapasina munhu achakwanisa kuita zvaitwa naMurota in terms of providing for family yake. Saka taingokumbirawo kuti dai ivo vePax nemhuka dzavo dzedu futi, nokuti takagarawo nadzo, dai mukareba musina vanhu, dai matourist acho asingatouya, ingadai ringori risango. Saka taingoti ngaparambe pachicherechedzwa zvakanyanya kuti mhuka nevanhu zvokufambidzana sei, nokuti dzimwe nguva mhuka idzodzo dziri kutokwadzira vanhu munzvimbo inogara vanhu musiri mugemu. Saka ichallenge hombe yatosangana nayo yokuti dzimwe vamwe vatopwanyura dzimba nenzou, vamwe ndo vari kutsikwa, vamwe ndo vari kukuvadzwa, but vari munzvimbo inogara vanhu vasiri kupinda muPax area. Saka macorridors taingoti dai mhuka dzafamba nemadzofanira kufamba madzo dzichienda kumvura. Toziva kuti vanhu takaoccupy space yakati kurei kulakeside, asi pane macorridor avanoti amagame corridors. Iwayayo dai zvaitogona paitoiswa kana fence yekufenza kudemarketa kunogara vanhu nemacorridors kuti mhuka dzisambofe dzakasangana nevanhu. Ndo mafungiro angu. Atanga tiri kuno kuBatonga kune nyaya yakaitika inosiririsa yerufu rwavaSiphus Murota vanova ivo vakashayikirwa neupenyu hwavo mushure mekutsikwa nenzou. So tiri kutika musakanganwa kutitevera pamasocial handles edu anoti Facebook, YouTube, TikTok neWhatsApp. Tiri paKariva TV.